tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye zvekare ndichida kukorokotedzai gore rakatotanga. Mwedzi yacho yakutofamba, takuda kutopedza mwedzi wekutanga wegore. Tine zvatakaronga kuti tiite munomo wedu. Ndoda kuti mungwarire kuona kuti muri kuita zvinhu izvozvo. Igore ratakaudzwa kunzi pane zvinhu zvichaonekwa, zvikanzi shoko raMwari richaonekwa tichishanda mukati muupenyu hwedu. Tikaziviswa zvekare kuti vanakomana vaMwari vachaonekwa, uyezve kuti Ishe Jesu vangangoonekwa mugore rino tigare takagadzirira. Ino yanguva yokunge takagadzirira nguva dzose, yanguva yokunge yatinofana kunge takagadzirira. Haisi nguva yokunge wakavata, haisi nguva yokunge wakazorora zvako, inguva yokugara wakangwarira, nokuti Ishe Jesu anogona kuonekwa nguva ipi zvayo. Haleluya. Tava kurarama mazuva kupedzisira. Mufudzi Kristu atitaurira kuti tiri kurarama munguva dziya dzaitaurwa neBhaibheri. Dzinova nguva dzokupedzisira, ndo mazuva atiri kurarama tiri maari. Tichitamba mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Kristu zvekare noda kuti pamukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari, tichisimbisana, tichikurudzirwa nokugwinyiswa naMweya Mutsvene. Haleluya. Ndoda kuti ndipinde zvekare muchidzidzo chedu chanhasi chatinowana senguva yose mubhuku reRhapsody. Kwanzi shoko reruponeso nderechokwadi. Haleluya. Shoko reruponeso nderechokwadi, hadzisi nhema, ishoko chairo chairo. Asi ngatitarire kutsamba yaPita yechipiri chitsauko chokutanga ndima 13. Kwanzi nokuti takanga tisiri kutevera ngano, idzo ngano dziya dzakarongerwa kunyengera, takanga tiri kutokuzivisai pamusoro pesimba raIshe wedu Jesu Muponesi, pamwe nokudzoka kwavo, uye takatoona nemeso edu kuti Jesu ava ndiwo Ishe. Haleluya. Kwanzi Muponesi Jesu vane shoko ravakatiunzira. Iri ishoko reruponeso. Shoko iri nderechokwadi, haasi manyepo, hadzisi ngano. Ishe Jesu vakauya pachokwadi, ichokwadi kuti vakafa, vakavigwa, vakamuka kuvakafa, vakakwira kudenga. Idzi hadzisi ngano, zvinhu zvakatoitika pachokwadi, uye zvakakosha zvikuru. Kune vamwe vanhu ava vakatowanda, vanofunga kuti vatsvene vanhu vanongonamatawo sevamwe. Izvi hazvisi izvo. Haleluya. Asi ndoda kuti ndimbobata mashoko iwaya ataudzwa kunzi Jesu vakauya pachokwadi, vakatofamba panyika pano pachokwadi, vakaurawa pachokwadi, chokwadi kuti vakavigwa, vakamuka kuvakafa izuva retatu, vakazokwira kudenga,
mushure mokunge vaita mazuva 40 vachifambazve panyika pano vamuka kubva kuvakafa. Haleluya. Ichi ichokwadi. Zvinhu zvakaitika hadzisi nhema. Haleluya. Kuna vamwe vanhu vanoda kupokana naizvozvo. Kuna vamwe vanhu vanoti inhema. Hazvina kungwara kuti uti inhema. Hazvina kungwara kuti uti bhaibheri ndere nhema. Nokuti kunyange usingadi zvako kuritarira sechinhu chepamweya, asi zvose zvatinowana zvakanyorwa mubhaibheri zvinhu zvatakawana zviripo, magwaro akatowanikwa akanyorwa. Haana kutombosiyana nemamwe magwaro akawanikwa akanyorwa. Zvakafanana nokuti kuzvikoro tinodzidza pamusoro pana Kesari, vana Julius Caesar. Tinodzidza pamusoro vana munhu mutapa. Tinodzidza pamusoro pana ushe hwavarozvi. Todzidza pamusoro kufamba kwakaita vanhu vachibva kumusoro uko vachidzika kuno vachidii. Tinodzidza pamusoro pana chaka. Tinodzidza pamusoro panani. Zvese izvozvo zvakawanikwa zviri mumagwaro akanyorwa. Zvikawanikwazve paine vanhu vamwe vaizvipupurira vaitaura pamusoro pazvo. Asi hapana vanhu vandinoziva vanopokana neizvozvo. Vakangozvana zvichingoriwo zvinyorwa zvichitoripo, zvichitaura kuti kwaiva nashaka vaputukezi achinyora kuti vakanga vachitengeserana ndarama nana munhu mutapa navarozvi muno. Zvinhu zvakanyorwa, zvatakawana zvakanyorwa, tinotozvitora sokuti ndizvo chaizvo chaizvo. Vanhu iko zvino vanenge vachitoti nyika iyi ndeyedu nokuti pane zvinyorwa zviri kutaridza kuti vakanga vari munyika iyoyo kwenguva yakati rebei. Zvose zviri kungobva mukunzwa nomukuverenga zvakanyorwa. ZvaJesu izvi zvakanyorwawo. Tine magwaro atakatowanawo aripo akawanikwa navanhu. Asi bhaibheri harina kunyorwa nomunhu wanhasi, rakawanikwa rakatonyorwa. Zvose zviri mubhaibheri zvakawanikwa zvakatonyorwa. Magwaro akatowanikwa akanyorwa, achinyorwa navanhu vakasiyana siyana vakanga vasina kuita musangano wokuti ngatigare pasi tinyore zvinhu izvi. Vakararama panguva dzakasiyana siyana, vachitova nemabasa akasiyana siyana. Vamwe vanga vakadzidza zvikuru vakaita sana Pauro, vamwe vanga vasina kana kutombodzidza, vari varedzi vehove. Hapana ukama hwavaiva nahwo hwokuti vangagara pasi vagoti ngatinyore. Kana pane boka ravanhu raigona kugara pasi richiti ngatinyore zvinhu zvakati, rofanira kunge riri boka ravanhu vakafanana, vakadzidza zvakafanana, vane chinangwa chimwe chete. Haikona zvokuti mumwe muredzi wehove, mumwe mufudzi wemombe, mumwe mumwe wakadzidza zvikuru, mumwe wakadai, mumwe wakadai. Haleluya. Saka hapana chikonzero chokuti munhu arambe. Nokuti kana uchigona kubvuma nhoroondo yawakaverenga pamusoro pachaka, chauri kurambira nhoroondo yauri kuverenga pamusoro paJesu chi? Iko zvino unomira iko zvino uchiti mai vachaka ndinovaziva zita ravo. Waudzwa mai vaJesu, waudzwa pamusoro paJesu. Kureva kuti isarudzo yokusada kubvuma zvinhu zvabva kuna Mwari chete. Ndozvega zvaunenge usingangodi, haungodi kuchibvuma chete. Izvozvo zvine njodzi, hazvina kungwara. Shoko ratakaunzirwa iri ndere chokwadi, rigamuchire. Haleluya. Ndere chokwadi, inhoroondo yatakatopiwawo iyoyi yechokwadi. Zvekuti iwewe hausi kunyatsonzwisisa kuti munhu angamuka kuvakafa sei, kana kuti munhu angakwira kudenga sei vanhu vakatarira. Izvozvo hazvirevi kuti zvawaverenga zvacho inhema. Haleluya. Saka unofanira kupangwarira. Saka kwanzi vatsvene havasi vanhu vanongonamatawo sevamwe. Ivo vachine miviri yenyika ino havo,
asi vakashanduka rudzi, vava vaMwari. Haleluya. Saka hazvisi zvinhu zvamanyepo izvi. Vatsvene vanotori vanhu verudzi rwevaMwari, hadzisi nhema, zvinhu zviripo. Tiri kutokupupurira zvinhu izvozvo. Mona, ndosaka ndataura ndikati kusagamuchira kuti Jesu akauya pachokwadi, kusagamuchira nhoroondo yatinopiwa mubhaibheri isarudzo yaunongoita yokusada kugamuchira zvinhu zvaMwari. Nokuti munoona, hazvisi zvenhoroondo zvega izvozvo zvaunoramba. Nokuti mwanda toziva sei kuda vanhu vakangogara pasi vakanyora. Ko, zviri kuitika nhasi uri kugamuchira here? Nokuti unoona kuti munhu iyeye anoti handigamuchiri nhoroondo dzekare dziri mubhaibheri, munhu iyeye haasi kubvuma zviri kuitika nhasi, haasi kubvuma nhoroondo yezvinhu zviri kuitika nhasi. Vanhu vari kupora zuva nezuva vachiporeswa nesimba raMwari, munhu iyeye haadi kuzvigamuchira, anoti ndezvenhema futi. Kureva kuti nyaya yake haisi yokuti unoda umbowo hwezvinhu izvi. Nyaya yake ndeyokuti wakatongozviudza kuti kana zviri zvinhu zvina Mwari mukati haazvigamuchiri. Saka unofanira kungwarira ipapo kuti zvinhu zvauri kukakavara uchiramba uchiti hazvisizvo, chii chiri kuitika. Unofanira kungwarira ipapo, nokuti unogona kuwana kuti uri kungoda kukakavara nokuti hausi kuda kuzvigamuchira, haudi kugamuchira zvaMwari. Ukaudzwa zvimwe zvinhu zvose haukakavari. Munhu akangouya izvi akangokudza imwe nyaya, akakuudza kuti pane rimwe zinyoka raonekwa muimba iri kumbare rafuta rikazadza imba yose, unozvigamuchira zvinhu izvozvo? Hautombobvunzi. Unotomanya, ndiwo unototanga kutonyora uchishambadza uchiudza vamwe uchiti kune zinyoka raonekwa, rausina kutomboona, raungoudzwawo nevanhu. Asi kuti umbofunga kuti zinyoka rudzi ringafuta rikazadza imba. Haleluya. Saka unofanira kupangwarira. Saka izvi ndizvo zviri kuitika mazuva ano. Kwai vatsvene vatoriko, vava vaMwari. Kwai isu tina muponesi vatinoshumira, ndivo zvekare vatinozivisa vanhu nezvavo. Muponesi ava vapenyu, vanhu vanotogona kudyidzana namuponesi ava. Muponesi ava vanotoita zvinhu zvinoonekwa nevanhu. Shoko reruponeso hachisi chinhu chatinongozivisa vanhu. Zvarinotaura zvinotoitika pachokwadi, zviri kutoitika vanhu vachiona. Uriko kwauri, kana wanga usati waponeswa, usati wazvarwa kechipiri, unetori nevanhu vaunotoziva vanotorarama upenyu uhu. Unotori nevanhu vanoziva vamwe wakaporeswa. Haleluya. Saka zvinhu izvi hazvisi zvenhema, hazvisi zvechokwadi. Mweya Mutsvene ndivo vakatumwa kutibatsira kutaridza izvi kuvanhu. Ivo vanotsigira shoko iri vachiita minana pose patinoriparidza. Shoko reruponeso iri ndiro rakaunza upenyu. Haleluya. Ndiro rakaita kuti vanhu vagone kusafa. Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yechipiri kuna Timoti chitsauko chekutanga ndima yepfumbamwe kusvika yegumi. Inoti, ivo vakatiponesa vakatipa basa rinoera, kwete nekuti takanga takanaka, asi ndivo vakazvironga voga, zvichibva panyasha dzavo idzo dzavakagara vatigadzirira muna muponesi Jesu nyika isati yavambwa. Asi nyasha idzi dzakauya pakauya muponesi wedu Jesu, iye akatorera rufu simba, akatiwanisa upenyu, akaitawo kuti tigone kusafa. Akaita izvi achishandisa shoko reruponeso rwake. Haleluya. Saka zvakugoneka kuti munhu asafa, zvakugoneka kuti munhu asarwara, asakundikana, asakurirwa. Haleluya. Zvakugoneka. Panya zvokukakavara tsvaka kuti ndoita sei kuti ndizviwanewo. Haudi here kusarwara. Haleluya. Nokuti vamwe vanongokakavara ukataura sei kuti makambozviona kupi zvokuti munhu arwari, munhu afi, musatirevera nhema, chirega kukakavara uchidaro. Haleluya. Ndikauya ndikakuudza ipapa ndikati kune kuri kuwanikwa zviuru nezviuru zvemadhora zvemari, unokakavara here? Handiti unoda kutoziva kuti ndokupi ikoko.
kune vanhu vazhinji vakatoudzwa nyaya dzamanyepo dzokuti magara pasi mosha kuti waizvigamuchira sei zvinhu izvi, asi nokuti zvaiva nemari mukati wakazvigamuchira, akaendeswa kumwe kunhu kanopinzwa mumwena achinzi mune mari, akapinda. Haleluya, amen. Asi tokuudza zvinhu zvakaita sezvizvi woramba. Haleluya. Zviidze, zvigamuchire. Shoko iri nderechokwadi, harisi renhema, rigamuchire. Hauna chikonzero chokuti nderenhema, wadii kumboriidza ugozoti nderenhema, pane kuriti nderenhema usati wariidza. Haleluya. Kwanga pasava nechinhu chinoita kuti usagona kuvimba naMwari. Isu takashanduka rudzi, tava vaMwari. Izvi ndizvo zvatinotariswa, izvi ndizvo zvinotaridza kuti shoko reruponeso nderechokwadi. Munhu anotanga ari mutanzi, ogamuchira Jesu ava, oshandurwa rudzi, oitwa munhu werudzi rwaMwari, oita munhu weropa raMwari, ova muMwari. Kwai izvozvo zvinotaridza kuti ishoko rechokwadi. Hapana rimwe shoko raunogona kushandisa ringakubudisira zvisezvo. Pano mumwe muparidzi akataura akati kune vanhu vanopikisa vachikakara vachiti zveminana ndezvenhema, kana kuti kuda panogona kunge paine gungano rakazadza kuda nhandare, konzi kopora chirema chimwe chete chosimuka, kuda vamwe vosapora kana kudii, vanhu voti saka inhema, saka chii? Saka uye muparidzi wakataura akati aiwazve, imboendawo iwewe umbonomirisana nechirema, wochitaurirawo hamene kuti unoda kushandisa zita rani, rako here kana rababa vako, kuti muzita rababa vangu simuka. Imbonodaro tione kuti pane chinoitika here. Haleluya. Imbonoita izvozvo, nokuti tichishandisa zita raJesu zvinhu zviri kutoitika, vanhu vari kutosimuka, vanhu vari kutopora, minana iri kutoitika. Haleluya. Saka zvinhu izvi ndezvechokwadi, zvigamuchire uye ungwarire kuti usava mumwe wavanhu vaya vanongokakavara vachingoti ndezvenhema, ndezvechakati. Kwai ngapasava nezvinhu zvinoitika kuti usagona kuimba naMwari. Isu takashanduka rudzi, tava vaMwari. Izvi ndizvo zvinotaridza kuti shoko reruponeso nderechokwadi. Saka ungaporesa varwere, ungadzinga mweya yakaipa, ungatendeusira munhu kuna Mwari, unenge uri kutotaridza vanhu kuti Ishe Jesu vapenyu, uye kuti shoko reruponeso isimba raMwari. Ndiro simba ravanoshandisa kuponesa vanhu. Vanoponeswa vacho ndevaya vanenge varigamuchira. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vaRoma yekutanga ndima 16. Nyika haisi kutsvaka imwe nzira yekunamata nayo, inoda ruponeso rwechokwadi. Iwe ndiwe une ruponeso urwu, ndiwe uripo kuitaridza kuti shoko reruponeso nderechokwadi. Ndiwe uripo kuvataridza kuti Ishe Jesu variko, uye kuti vanhu vanofanira kugamuchira Ishe Jesu ava. Ndiko kuti vashanduke rudzi, vaitwe vanhu veropa raMwari. Mwari ngavakudzwe. Saka kwanzi iwe une basa, kana wakatoponeswa, wakatogamuchira Jesu, ndiwe unofanira kutaridza vanhu kuti shoko iri nderechokwadi. Kureva kuti rishandise pakurarama kwako. Ukarwara usangomhanyirira kumapiritsi, shandisa shoko iri, taridza vanhu kuti nderechokwadi. Rabasa rawava naro. Nokuti kana ukangomhanyawo navamwe vese uchimhanyirawo kumishonga, kumakwenzi, kuchinyi, pauchazotaridza kuti shoko iri nderechokwadi ndepapi? Haleluya. Ngatinamatei motevedzera mumashure vangu munamatoyi. Iti Baba vakaropafadzwa, zvinofadza kuva chapupu chamuponesi. Ivo muponesi vaya vakamuka kuvakafa, upenyu hwangu hunotaridza kuti Jesu vapenyu. Tinobatsira vanhu kuziva kuti shoko reruponeso nderechokwadi. Tinokutendai, makaita kuti ndirarame upenyu hwevaMwari.
simba reshoko reruponeso richionekwa pandiri, rinoonekwa pandinounza vakawanda kukururama muzita raJesu. Amen. Ngaitinamate tichitenda Mwari. O baleso drak ya malabronda le brok ya dilastremejo bronga dili ya saki makorea. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai, nokutendai nokuda kweshoko roruponeso, iro shoko iro rechokwadi riri kushanda mukati muupenyu hwedu, zvinoonekwa, riri kushanda munyika ino, zvinoonekwa zvisingarambiki. Ndonamata ndichengetera muno wandanamata naye pazuva ranhasi. Meso avo ngaavhurwe, vagone kuona nokunzwisisa kuti shoko iri nderechokwadi, vagone kurishandisa pakurarama kwavo, vachiriona richishanda muupenyu hwavo, mumari dzavo, muutano hwavo, mumhuri dzavo, mune zvose zvinhu zvoupenyu hwavo. Satani ndokurayira bvisa ruoko rwavo kubva pamusoro pavo. Tinomira saJesu iko zvino ndichikudzingira kure kubva muupenyu hwavo, ndokudzingira kure kubva mumiviri yavo, ndodzingira zvirwere zvose, ndodzinga zvirwere zvose kubva mumiviri yavo, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo, ndichirayira kugwinyiswa kwemiviri yavo. Baba, ndokutendai, ndokurumbidzai, ndopa mbiri nerumbidzo kwamuri, ndokutendai Mwari. Oh, haleluya, amen, haleluya. Zvakanaka, hatisati tapedza, ndoda kuti tiwana nguva yekunamata Mwari, tichirumbidza Mwari, tichivaimbira. Munonga wasati wagamuchira Jesu, ndoda kuti tigonamata newe mushure mokunge tarumbidza Mwari saizvozvo. Mwari vakaropafadze, ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvo. Amen. Matenga chapera, nyika ichagoma kosara shoko renyu. Vanhu vekare nevachauya vakatendeka kwavari vose, ndikakusaka chivimba neshoko renyu. Vanhu vekare nevachauya vakatendeka kwavari vose, ndikakusaka chivimba neshoko renyu Ishe. Ndinovimba neshoko renyu, ndinovimba neshoko renyu, shoko renyu iguru, rakabata upenyu wangu, shoko irori rinomba upenyu wangu, ndiro zose zangu. Shoko renyu rakabata upenyu wangu, shoko irori rinomba upenyu wangu, ndiro zose zangu. Vanhu vekare nevachauya vakatendeka kwavari vose, ndikakusaka chivimba
renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Shoko renyu haripikiswe, harina ungaramba. Shoko renyu rinovimbika, rinoshanda. Nela chauya, makatendeka kwa vari yose, ndikakusaka ndichinovimba neshoko renyu Ishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So deep.